makadi muri yeZimbabwe. Sita handishumbakadzi, nhasi tiri kuno kuNorton. Hama dzangu zvakaoma, kumbunyikidzwa nemurume asina kufera akakupfimba, kumbunyikidzwa nemurume wausingazivi, kumbunyikidzwa kodzero dzako, kubatwa chibharo. Hama dzangu, nhasi tiri paNorton Magistrates Court. Pane nyaya yatinayo. Nyaya iyi ndeye murume ane 28 years anonzi Jeffius Mpande kana kuti Elton Kabasa, hanzi mazita ake esa anoshandisewa. Taita kuti muri yeZimbabwe musivi. Muri yeZimbabwe pane nyaya. Jeffius ari kubata, aibata achigarira madzimai mukati mesango kupurazi revaimbova mutungamiri wenyika Highfield Farm. Achibata Chibharo, anove akabata madzimai akawanda kwazvo. Sekupupura kwake nemuromo wake anoti akabata akawanda. Asi akauya achitaura kuti tisu takabatwa, varipo vari kuzikamwa. Vana chete vari kuzikamwa. Asi muri yeZimbabwe tikuti kune vakambunyikidzwa kodzero dzavo, kune vakabatwa Chibharo vakanyarara, vakatya kutaura nenyaya yecommunity yatiri. Community tinozviziva kuti kune inonzi stigmatization. Varume chevo vanobva vati nokuti wakatobatwa hausisiri mudzimai wangu. Aiwa, uyai bhinya iri ripiwe mutongo unoindirana nezvaakaita. Bhinya iri ndoda kudzoka panyaya yaro. Bhinya iri hanzi atori nezita rekunzi Cherebwe, nekuti anopinda mujeri, onoseva mhosva yake, obuda odzoka opara imwe odzokera zvakare. Hanzi kujeri nevanopupura variko vanochengeta vasungwa. Hanzi ari very loyal, anoteerera. Hanzi hard working, anoshanda zvekuti chero newo paanonzi akubuda unoti zvechokwadi anodhisivha kubuda kuenda kucommunity. Asi achingosvika kucommunity anobva apara zvakare. Izvezvi nhasi mudare tanzwa kuti ane mhosva dzeChibharo neyekuba mombe inonzi stock theft. Hama dzinodikana, nyika yashata, nyika yava nemabhinya. Yakuda kuti tiite mondera pamwe semuri yeZimbabwe. Kana pane mudzimai abatwa, kana murume abatwa Chibharo, ngatimusapotei, timutsigire, timupe rudo. Polisi yati uyai mese imi makambunyikidzwa mutaure nyaya dzenyu. Kune inonzi VFU, Victim Friendly Unit Police. Endai munosvika mubatsirwe, muwanike kana kurapwa chaiko. Mazano kune zvirwere zvepabonde. Ndatenda muri yeZimbabwe. Baba makadi. Tipo makadi zenyu. Tinofara. Munoti kudii? Varume ngatidzidzei kunyengetedza munhu kupfimba, chinhu chakangonaka. Nokuti ukarepa, ndofunga unenge wachiora mutemo. Nokuti ndiri kunzwa murume uyu pandapinda mukoti ari kunzi akarepa vakadzi vanokwana kuita 10. Saka zvinhu zvinosiririsa kuti kana waimbana nemunhu gona kunodzoreredza mwoyo wako, ufimbe mugwara rakanaka. Zvinoshoresa isusu varume nokuti kana wakarepa vakadzi vanokwana kuita 10, kwako ukumba wakoniwa here kunyengetedza mukadzi, kugara naye zvakanaka, utora mukadzi wako woenda naye pamba, wani mumwe chete, usina kuita zvebhaikinya, hazvitenderwe nemutemo. Ndofunga hatikurudzire zvakadaro. Tanzwa kuti mukomana uyu akutopiwa zita rekuti Cherebwe. Hanzi ari kungopinda achibuda mujera, achipinda akapara unosevha odzoka. Ipapa tanzwa mudare muchitaura zvakare kuti ane yekuba mombe. Izvozvo zvatinokurudzira ndiri kuti vanhu vanogona kunge vachipindawo nenzira dzimwe dzekuti vagone kunobuda mumajera vachidzimaidza vamajestisi yedu. Saka tinofanira kuzvingwarira izvozvo kuti munhu kana apara mhosva ngaatongwe nemutongo wake. Kuita kuti imimi vanotsvagira vanhu mishonga iyi ngatitarisei kuti noti mangwana zvichava kune mukadzi wako. Imi muri baba iyi. Kune varume variko vasingasvika muchiri kuti mukadzi kana atobatwa Chibharo hapana marriage yatopera. Izvo zvakonzera kuti vamwe vakadzi vasataura. Ani manzwa kuti vamwe vakabhinywa havana kutaura. Saka munoti kudii kunana baba vasiri kugamuchira necommunity isiri kugamuchira vanenge varipo? Vana baba ngatitarisei kuti mukadzi abvuma here kana kuti aita zvekurepwa. Nokuti pamwe pacho anogona kurepwa nemunhu ari normal, mangwana aurepwa ane chirwere zvinokonzera dambudziko. Saka ngaagare ataura nenguva. Mukadzi anotaura kuti ndarepwa ari right, noda kuti anenge achichengetedza imba yake, pane kuti angonyarara mangwana zvinozosvika dambudziko mukati medzimba. Ngatipanzwisisei pa ichokwadi. Kana mukadzi chiitiko chiri mukati meNorton ichi. Kana patakaiona nezuro pasocial media, ndinofunga seNorton takashoka, takarwadziwa. Makati pamwe social media inonyepa. Takamboti pamwe social media inonyepa. Asi nhasi tauya tazvionera, tazvinzwira. Zvinhu zvinorwadza. Munoda kupa simbiso ipi kumadzimai akambunyikidzwa nemwana ari kunzi akambunyikidzwa pakati pemadzimai aya? Chinhu chandinoda kupa kusimbiso kumadzimai akambunyikidzwa aya, tinoda kutenda kuti vakabuda kuti mhondi yedu ibatwe.
because mamwe madzimai kudzimba uko vari kutya kubuda pachena, vari kutya kuzviexpose, asi tichiramba tichikuvadzwa vakawanda. Saka tinotenda kuti vaburitsa vabuda ava kana paine vamwe ngavarambe vachibuda, kuti munhu uyu neumondi hwake, because hatingamboti munhu anokodzera kurarama musociety mune vanhu, munhu uyu asungwe. Rufunge tinotenda nemapurisa nebasa ravakaita neravari kuita kuti nyaya iyi iferefetwe kusvika pakuti munhu yanyatsobatwa. Tine chikumbiro changu ndechekuti kune vamwe vari kunzi vasati vabuda ngavasatye, ngavabude, ngavauye kuti vakwanise kubatsirwa, nekuti vakaramba variko vachitya ukuka vachipromota umondi uhu hazvibude. Tinavo vanasikana vari mudzimba vanoramba vachimbunyikidzwa vagotya kuuye kubuda kuzotaura, asi chati kungokumbira kuti vanhu ngatibudei. Kana tambunyikidzwa tine maorganizations anomirira vanhukadzi akafanana naWilkos anomirira vanhukadzi, ngavabude pachena vakwanise kubatsirika. Ndofunga seZimbabwe tiri kuti madzimai tisu vanhu vakakosha, ikodzero dzedu kusambunyikidzwa. Kana tambunyikidzwa ngatibudei pachena nekukurumidza tikwanise kubatsirika. Ndinofunga ndinotenda. Aiwa, nditoona kuti zvakashata zvinomira zvakanaka. Ndoda kuti chaya chakufamba munzira muchingoti muchasangana nababa koma hasi vega, patoo nevamwe vanonga vachitozviitawo. Saka zviro zvinokurudzirwa kunzi aiwa ngatiite seipo kufamba umu ngatingwarirei sevanhu vakafanana nevava. Asi manje hauzoziva manje kuti munhu ndiye here kana kuti yakamira kadeso. Saka takungotya manje kufamba murodhi kuti aiwa togona kungoita sengobatiwa Chibharo saizvozvi. Apa mukunzwa kuti togona tiri 5 kana tiri 6 aiwa tifambe takawanda. Asi murume ari kuzvikwanisa neuwandu hwedu. Apa mukunzwa kuti vanhu 6 wakwanisa nguva 7 wakwanisa nguva idiki. Saka takutosha tibatsire iwe ipapo. Ndipo patinoda kukumbira kubatsirwa. Asi ini ndinotenda nekubatwa kwaaitwa munhu iye. Tatova nekurudziro yekuti kunemi vari kufamba mukaona maitwa zvamaitwa izvi, kurumbidzai monomhanya monomhan'ara kupolice station iri padhuze nemi, kana kuudza mubereki ari pasaidi newe, nokuti chero mubereki wese wakuona mubereki wako, saka une kodzero yekumuudza. Baba kuChibharo murume anogona kuva asingagutsikani nayo kana kuzvigashira zvinobva zvaparadza musha umwe nekuparadzira zvirwere, nekuti munhu achatadza kutaura kuti ndarepwa chinyaro ndinoramba chakuda ipapo chato chirwere chakupararira munhu. Saka hazvina kunaka, vanhu vanofanira kuti vatorwe. Kuna nababa vari kuramba vanoti mudzimai kana abatwa auya abudisa pachena kati ini baba ndabatwa ndambunyikidzwa kwandandiri, vobva vati vanofanira kunzwisisa, voenda vese kupolisi vonoripota, vokanzirwa, vodzidziswa chinhu wani kuti no, kana muchiteswa muchiita sei zvobuda pachena munobatsirana kutangira ipapo, nekuti haurambire munhu kuti ambunyikidzwa haana kubvuma kumbunyikidzwa. Saka munofanira kutaurirana, moenda kana kukanseling mobatsirwa mutangira ipapo, kwete kuti ungarambire munhu kuti ambunyikidzwa nokuti haana kuzvida kumbunyikidzwa. Zvafanira newe ukambunyikidzwawo ukaudza mukadzi angakurambira kuti wambunyikidzwa. Ini ndinoti ndine urombo muguta reNorton kuti zvinhu zvinotosuwisa chaizvo. Zvinotitatidzawo kuti isusu varume tive nechiremerero, kuti seisusu vana baba hatitarisiri kuti tingasvitsana pakuita zvinhu zvakadai, because munhukadzi munhu unokosha ita kuti nyika ibudirire, zvinhu zvese zviite zvakanaka. Saka kana munhu achinge abatwa Chibharo anonzwa kubatikana mukati memwoyo make nemukati mepfungwa dzake, because aita asingambunyikidzwa. Zimbabwe pachipamwe tabuda mudare mubhinya wedu, bhinya redu tariona anga arimo zvechokwadi, asi mutongi ati aiwa nyaya iyi ichiruda kumboferefetwa, pane pachiruda kuzadzikisa sezvarehwa nemupurisa ari kuferefeta nyaya iyi. Saka mangwana tiri kudzoka zvakare pano tinzwisise, tirambe tichienda mberi, garai muinesu nekuti nyaya ichiri kuenderera mberi, tinzwe kuti bhinya iri nembavha iyi ichasvitswa papi. Ndatenda muri Zimbabwe.